mukomana nsengizo chabangu aiwa achizovunduka manje noda kukuti takuona kuti foreign interference panhau dzemu abductions nema violations ema human rights zvichi muvhundutsa manje oya achikumbira regerero oya achiya panapa achiti aiwa ndokumbira vanhu opposition kuti yes let's petition but let's not involve aiwa foreign interference munyika yedu nyika yeZimbabwe sana mina mashoko anotogwa pana pana singizo chabangu ano fix it and don't subscribe or like on the bell icon tipina pa hemu ndo pake chabangu ano posta this picture awa rana matai iwo munoziva kuti aiwa akakapture akasungwa sina mhosva anyora chiti yes everyone has a right of to freedom of association but Zimbabweans must desist from serving for the interest of former colonizers. Let's shift our focus and have patriotism first and build our own destinies as a people. Let's have an opposition standing without foreign interference. Ani achiti aiwa ngatisa fulfill kana kufadza vano hamba kuti colonizer. Ngatizvifadze isusu senyika. Vatikuona kuti mashoko ari kutaura achiti ngatizvifadze senyika. Anoda kuti aiwa vano opposition vauye vachi rely on the ruling party kana vano varimuke Zimbabwe. Asona kuti aiwa vano opposition vacho vato zvikona vato zvitadza kuti vauye vachino end up side kana kwe the ruling party ndo zvoti aiwa vakomana vari corrupt. Vakutodowo vamwe my international observers, my international organizations, vapindirewo pa issue yavo kuti vabatsige kuti nge Zimbabwe iwane rusununguko. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko awa. Mina ngome section yemedu, saka no subscribe or like, turn on the bell.